vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti I am part of a cult. Ndakajoina cult apo pandainge ndichiri mudhikoni. Izvi zvekuti mutendi mutsva mushure mekunge atanga kuuya kuchechi nekuda kwekuti anenge aine mari, vanhu vose vobva vangotanga kuti sona naye munhu iyeye. Ndo zvakaitikawo kwandiri panguva yacho iyo yomukoma. Pandainge ndichiri mudhikoni, kwakauya umwe murume uyo akazondijoinisa cult kwandakazonomanikidzwa kuti ndinge ndichizodya nyama yemunhu. So ndakatanga kuwirirana naye murume uyo achingonditi mudhikoni. Ndaigara ndingori kumba kwake because ndainge ndichidawo kuti ange achizondipawo mabusiness connections because iye ainge aine mabhazi, makombi uye zvekare nematrucks muno muSouth Africa achiita zvekare zvemabusiness tenders. So ndakabva ndachizomukumbirawo connection, akabva ati connection ndinokwanisa kukupa but you need to be part of our group, in which it was an occultic group. Nazvino ndichirimo mugroup racho iroro ndere paWhatsApp. Hatina kana kumbowanda. Across the world we are only 40 in our cult, but vakanyanyisa kuwanda vanhu veku-West Africa, zvisinei nekuti vanenge vari kumhiri kwemakungwa, because most of the people vanorarama vari outside of Africa, they don't even think kuti zvinhu zvakadai they even exist. Yet mamwe macult members edu vanotogara, they are permanently based ikoko kwavari kumhiri kwemakungwa, and uko vanototi ndokuri nyore. Like kana uine mukadzi waunenge uchida kushandisa, sezvo uko vakadzi vazhinji vachingofarira kuita iwawo mahit and run, so it is easy and the person will never even think kuti this illness that I am suffering from, it is an illness that is spiritually related. Munhu anenge achingoti zvimwe kuda it is some kind of a disease, because they do trust a lot in Western medicine rather than kuti vange vachizomboendawo vachinovhunzira kuti ko chiko chakonzeresa kuti musoro unge uchizotema. So at that time pandainge ndichiri kutanga kuwirirana naye asati azondizivisa kuti he was part of a cult group, aiwanzo kuti kana ndikaenda kumba kwake then he would give me one of his cars, kushandisa motikari yemunhu zvekuti unosvika pakuneta nayo ndobva ndazoidzosera. Sometimes he would say chitorai GD6 iyo, torai Land Cruiser iyo mamudhikoni munge muchimbofamba nayo. Saka kuchechi kwedu ndo zvakazotokonzeresa kuti ndike ndichizotoita quickly upgraded ndokubva ndachizovawo an elder. But izvi pazvakazoitikawo neniwo ndainge ndava kukwanisawo kuita mari netumaside hustles twangu, uye zvekare ndo pandakabva ndachizotodzidziswawo kuti sometimes even if you have a business that is running, the reason as to why you cannot run that business at a profit, it is because unenge uine vamwe vedzinza vanenge vachitokupikira kuti you are never going to be successful in life. Saka unenge uchiti ukati fambei dzoke zvichingokunetsa mumwoyo kuti ko indava zvinhu zvako zvisiri kumbofamba zvakanaka. So sometimes you need some strong spiritual backing kuti zvinhu zvako zvinge zvichizokufambira mune zvakanaka. Such was the case with me. Ndainge ndiine business rangu randainge ndiinaro, but dambudziko rainge riripo nderekuti ndaiti ndikatanga business zvinhu zvacho hakuna kana kwazvainge zvichimboenda. Ndaingova munhu aingogara achingoita malosses after malosses chete, and I then discovered kuti mumhuri vainge muina vamwe banguru ava ndo vainge vakandiganyira apo pandainge ndichiri mwana mudiki, mushure mekunge vaziva kuti ndainge ndiine chipo icho chainge chiri pandiri. Kwava kundiganyira paya kuti ndisazokwanisa kubudirirawo muupenyu. Such was the case, and I could see kuti zvechokwadi painge paine munhu zveshua ainge akandiganyira nekuda kwezvose zvimwe izvo zvandainge ndichisangana nazvo, zvekuti ndainge ndisingatombonzwisisi kuti upenyu hwacho hwainge huchimboenda nepi. So ndakazoti nerimwe zuva ndaenda kuya kune kumwe kufunction kwandainge ndichida. So these are the jeep that I wanted to use because I was going with my business partner
kwava kuti kwandiri unoziva kuti kudi ndaneta nekuramba ndichingokupa hove yavawo nguva yekuti iwewe unge uchizoredzawo dzako hove. Instead of giving me that jeep mukoma kwava kutondipa zvangu kamwe kamotikari. And when he gave me this car, it was just a small car. I felt even ashamed kuenda ndichinopika that guest. But anyway, ndakazoenda kuya even the guy was complaining about the space of that little car. Ndokubva anditi, yo, so this is the car that you are owning ko. I thought kuti you have a jeep. Ndikati, no, it is out for service. Apa ndainge ndichitongonyepa zvangu. So zvakandibata mukoma. After that function, I returned back to his place. Ndokubva ndazonzwa zvichinzi ainge abuda. He had gone to his office, which was very late. It was somewhere past 9. Ndavafonera ndikabva ndati komukoma komuripi. He then told me that he was at his office and if I was free we could meet at his office. Ndokubva ndadriva ndichienda kumaoffices kwavo. When I arrived there ndikati ndasvika munhu waMwari chivhuraika door. That was when he told me that he had gone to this other hotel. I was supposed to pick up 2 prostitutes on my way. So ndakangoita zvainge andikumbira kuti ndinge ndichiita, but zvakandibata because in that moment mind you ndainge ndisati ndaziva kuti munhu uyu he was part of a cult group. So paakangonditi 2 prostitutes ndakangoti sezvo ari iye ane mari ndiye anotonga, let me just do whatever that he wants me to do. Ndakabva ndachizoenda downtown ndisati ndazoenda kuhotel kuya kwaainge ari kwava kunopika 2 prostitutes. And when I arrived there, I then found out kuti he was with another guy, and then we started talking, and he was even drinking and smoking Cuban cigars. Ndikati ko mutendi mutsvako chiko chava kuitika zvekare kwaari, kasi ava kuda kudzokera kumabasa ake ekare here, because ainge achimbondiudza nyaya dzekuti sometimes anotombopota achitombodya joy zvekudaro. So me and him we spoke about this, vakasvika pakunoita bonde ravo, ininiwo ndakatarisa. And after that then they dismissed these girls. Vasikana ava vakapiwa mari yakawanda zvekuti kana ndega ndakanzwa godo kuti dai hangu ndanga ndiri munhukadzi I could have handled them, because ndainge ndava kutofungawo mamwe maprograms andainge ndiinawo ndichiona vakadzi ava vachipiwa mari nevarume ava mari yainge yakawanda chaizvo. We then got to business. Akava anditi, so are you serious? Because ndazofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichikuita link up nevamwe vangu. Ndikabva ndati yes, I was serious to do like whatever. Ndokubva achizoti kwandiri, but you need to know kuti when you have decided to do this, it is going to take a lot from you, a lot of sacrifices. How willing are you to take all of those sacrifices? And I said, hell yeah, I was willing to take and to do whatever that was going to be required from me. Panguva yacho iyoyo ndaitongofungidzirawo kutongoti maybe it is a gentleman's club, zvekuti kana iwewe uine zvaunenge uchida kubatsirwawo nazvo in terms of finance, unongoenda kwavari then wobva wanokwereta mari, then they will give you back in due time. How was I supposed to know that this was a cult? I just thought that it was a bromance of rich guys. And at that time, I was even thanking God in my heart for ever bringing me this man to church so that ange achizondibatsira, because ndainge ndiine ma big plans, wanting to start big businesses, but profit and as well as the capital that I could take from the profit that I was making from my business, it was too small for me to extend my business operations. Zvadaro mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizongobvuma, even though I did not even know what were the consequences of my actions. Ndakabva ndachizopiwa ring, in which this ring mukoma I removed my wedding ring. Kwava kupfeka ring iyo yandinogara ndakapfeka. It is the one that represents the type of a cult that I am involved in. That was the first step. Kubvawo ipapo ndainge ndongorota dzimwe hope dzekuti ndainge ndava kusatombokwanisa kutombonzwisisa kuti ko hope idzi dzandainge ndava kurota dzainge dzimbori hope dzakaita sei. Ndainge ndava kurota zvino ndichibvutira mudzimai wangu mwana. At that time tainge tiine mwana wedu ainge aine 3 years. Saka ndairota mudzimai wangu akatogara dzimwe nguva pasofa achitamba nemwana. Then when I would check, I would see kuti mwana uyu ndiye ainge achitondikonesa kuti ndige ndichizova
mupfumi. Then I would hear a voice telling me to go and grab my son. Ndaibva ndaizoita saizvozvo, ndobva ndabvutira mudzimai wangu mwana, then ndobva ndatanga kufamba. Ndaifamba naye mwana uyu kuzonosvika ndasvika mune imwe nzvimbo munenge makangoita mugwenga, so zvekutoti ndaitoona madhimoni achindimhanyira achiuya kwandiri achifara kuti ndainge ndavaunzira ropa. Ndobva ndatovapa mwana uyu obva atoiswa pamusoro perimwe zidombo, obva atotanga kutodyiwa nawo madhimoni awa. Achidya mwana uyu ndaibva ndazoona nzvimbo iya yandinenge ndiri kwava kutotanga kutomera huswa hwegreen miti, uye zvekare yatova nzvimbo inenge yakanaka. Asi ndaiti musi wandinenge ndaramba kubvutira mudzimai wangu mwana, ndaizongorota zvekare ndava mugwenga ndichishungurudzwa nawo madhimoni acho iwawo. Saka ndakabva ndachizoudza shamwari yangu ope dzose idzo dzandainge ndichirota kwava kuti nguva yacho yakwana yekuti unge uchizodzidziswa kuti yako mari ichazouya kwauri sei. But there was one thing that I had noticed about my friend. Pane pamwe patakazomboenda kunotamba golf, ndakabva ndachizoona kuti anogara aine bandage raanenge akasunga kugumbo rake rekuleft. Saka the first few days I did not want to ask him, but pakazoti papera about a month ndichingoona achingoramba akangosunga that bandage whenever you will be wearing my shorts, and munhu wekuti ainge achingogara akapfeka matrousers. Sezvo ainge atondiudza kuti he is part of a cult, ndakabva ndachizomubvunza kuti ko why uchingogara uine bandage ku left leg kwako. Akabva achizoti kwandiri ane chimwe chironda, but chironda ichi kupora kwacho chiri kunetsa. Ndikati dude, maybe it is cancer, wadi wamboenda kuchipatara? Akangoti ndokubva atotanga kutoseka akati, so cancer, you say you are still a spiritual baby, newborn baby, I can see. Ndokubva anyarara zvake. Nekufamba kwenguva mukoma one day akabva azoti, so you want to see. Ndokubva achizovhura bandage reri yamukoma. Ndakatoona honye mbiri dzainge dzakatodongorera deep from the wound mukoma, achindiudza iye kuti paakaitawo masacrifices ake akazotadzawo kuti ange achizochekeresawo amai vemudzimai wake, because vainge vari munhu ainyanyisa kunamata, but vakazofawo zvavo rufu rwaMwari. But izvi zvakabva zvachizokonzeresa kuti ange achizopiwa punishment yakaomarara yekuti ainge achazoita chironda icho chichazomuuraya, achitoti bit by bit makonye awa ari kundidya from the inside. Ichasvika nguva yekuti gumbo rangu iri richazvimba zvekuti richabva raputika. Kana raputika ndo kunenge kuri kutofawo kwangu, kana kuri kunzi high priest vacho avo vaakati vari kuIndia vandisati ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichisangana navo. Hanzi unongosangana navo once in a lifetime. Saka hanzi kana vakazomunzwirawo tsitsi ndipo apo pekuti anokwanisa kuzomboraramo kwezvimakore. Asi nyaya ndiyo yomukomana yekuti akatopiwa punishment kuti ko iwewe wakazounza seiko mweya wemunhu anonamata. Tarirawo nekuti wazotikanganisira zvinhu zvedu panapa, so this is your punishment. Mushure mekunge apiwa that punishment, kwava kuchekeresa zvekare mwana wake musikana uyo waanoti zvinhu futi zvakabva zvakanganisika, because ambuya vake vainge vachingonamata chete vachida kunzwisisa kuti kochiko chainge chakonzeresa kuti mwana uyu wacho waainge achida kuchekeresa ange achizorwara zvekare nekuzofa. Izvo zvakazokonzeresa kuti altar yake iyo yaainge achiti ndiyo yaakatanga nayo, that altar ndokubva yachizotsemuka nepakati, kwava kubuda rimwe dhimoni iro rakamuudza kuti uchagara uchishungurudzwa nechipoko chemwana wako kuzonosvika uchizonofa. Ende zvokwadi atori nenguva dzekuti anotomboita mavanga kumusana uku ekurohwa nemboma nemwana wake uyu musikana. Asi zvose izvi zvichiitika, mudzimai wake iye anoti hapana kana chaanenge achimboona kana kunzwa. So mushure mekunge andunza zvose izvi mukoma, ndipo pandakambozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichisiyana nazvo, but akabva ati kwete, azviite. Sezvo iwewe wakatonyoresa zita remwana wako mukomana, then you will never be able to get out of this cult. Let us just enjoy this money. Kwava kuchizoendeswa kuNigeria uko kwandakazonoita the oath yekuti whatever that is going to be required from me, I'll ever do it. Ngoma nashi mamwe mafuta aya anonzi mafuta elaki, mamwe acho
ndisu tinotopa dzimwe n'anga, not like kuti kana ndichitoenda pamba pen'anga ndinotoenda ndichitoshamisira, ndinotoitawo sekunge neniwo nditoriwo n'anga, ndinenge ndichitotengesa mafuta awo andinogadzira mafuta elaki. Ndakatombonzwa futi nerunyerekupe iye achiti pane umwe profeti uyo wavakatombopa hanzi 5 liters dzemafuta iwawo elaki awo akazozanganiswa nemamwe mafuta nje just normal, ndokubva vatotanga kutomatengesa vachiti iyi inonzi anointing oil. Saka each and every person uyo anozoshandisa anointing oil iyoyo then will be recruited into the cult, but tinenge takasiyana nekuti isusu titori original cult members, then kune vamwe avo vaakati vanenge vari spiritual cult members in which you do not benefit anything rather than to lose your soul. Unozongotiwo zvimwe kudawo zvekwako zvikabvumirana nazvo ukashandisawo zvima anointing oil zvacho izvozvo, ndopaunoona sekunge life yako yava kuita sekunge senani, but you will never achieve wealth like we do achieve this wealth. See, you will be trading your soul for that little anointing oil. And maprophet acho awa vanototengeserwa lucky oil iyi yavanozoti it is anointed oil, ivo vanenge vachitoziva kutoti this is what is going to be happening to the people that come to my church. Sezvinogara zvichitaurwa neshamari yangu kuti vafundisi vemazuva ano mapere pakati pemakwai, but we do use them whenever we want to, nekuda kwekuti vanenge vachida mari. Iniwo mukomanashi, I never thought kuti I was going to be part of a cult, but kuburikidzawo nekuda kwedoctrine yechechi yedu yekuti tinoremekedza zvikuru sei mutendi mutsva anenge auya achirakidza iye kuti ane mari chaizvo yakawanda. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi I do blame the church because church ndiyo yakaita kuti ndinge ndichizova a cult member, because takatongogara tatongodzidziswa kuti chakakosha muupenyu is to connect yourself to successful business people. Strange things indeed they do happen in this world.